Right, mastreets social media man noswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri. Imi mozoti zviri kuitika handiti mozowawo kuti chii chiri kutora nzvimbo mumativi mana umu. Ndichida kupai update yekuvigwa kwemukomana anonzi Obert Karombe. Zvakaita sezvinotishamisei vanhu vazhinji mavigirwo akaita handiti nekuti hachisi chinhu chakanyanyojairika chinoitwa nevazhinji handiti hachisi chinhu chakanyanyojairika chakaitwa pakuvigwa kwaObert. Asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe paSane TV kana uchiripo kuti usubscribe tena on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you will be notified. Ndichitwa kuti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Zvino basa rakapera vazukuru, basa rekuchemwa nekuvigwa kwemukomana sekuzwa kwenyu kuti Obert Karombe uyo akanga ari munzira kuna Masvingo Road uko pa Beatrice akafane tsaona vazukuru so nezuro akabva avigwa andete asi akavigwa manheru vazukuru ameno munozviona sei akaita zvekuvhenekerwa nemakenduru nemarambi achivigiwa ameno kuti munozviona sei vazukuru zvinorevei pachivanhu. Ndibatsirei ndisinganatsoziva zvangu kuti ndonguva iri proper yekuti tinge tiri tinoviga munhu here kana kuti pane chimwe chivanhu chinenge chichitoitwa pakuti pavanoviga munhu manheru handiti hatisi kunatsoziva zukuru. Proof yekuti akavigwa manheru zvechokwadi nematochi ndoka video kanotera from Uncle Sam, the only Zim uncle. For now chitichi, much love. Yes.